Uya aidanana nemukuru wesowe mukuru wesowe muprofita mudiki then ndobva azobudisa information. Uya akauya nasekuru wake uyu kumba kwatete wangu because madhezi andakabva pamba ndakambonogara kumba kwatete wangu mubhindura. Vakauya nasekuru vavo nyaya yabva yataurwa hatina kunzwanana ipapo. Uyu ndobva abvisa $5 achiti $5 ndegupuro bvatsunyiwa nasekuru wake kuti aiwa usadii kusadaro because ndakafona ndanzwa nyaya yekuti adzimai wako wazobatwa namuprofita kuno singaite zvekuti kugara naye kwangu tori kushinga. Mukasvika kwegonyere mukabvunza ndairara panze achindikira dhoo ndichinaiwa nemvura ndichinorara kuma next door. Uyu murume uyu ari abusive singaite. Abata masonzi airara nemukuru wepasowe ipapo vanonzi amutunga. Akati hanzi handichanyengane nemadhongi achirevera inini. Saka apo zvaakuti iye akundida ndichasidhongi here kwaari. Inda kukutaurira muri twansa kukujaijai. Imba yendo yamuchagara musida musingadi. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. Seva kunza ipamberi pedara ndazimei Hongu seva tumwe pamberi pamambona nyaya ndisikuziva makopewa samunza makopewa ndakaverenga hanzi tokumbira kuti muuye kudare munodaira nyaya yekurambana. Ndotonzwa kune muridzi wenyaya akamhangana nyaya. Kwete. Tanga tisiri kutaura desi anga akandibhuroka plus kumapurisa anga akati usataure neni nyaya idzi. Nyaya ndauya nayo munomu inini nemurume takasiyana muna January. Tasiyana muna January ndakaenda kumusha. Akambodisiya ndiri Pamba. Takavaka tese muvillage magunyere Pamba. Ndamusiya Pamba ndaenda kurushinga. Ndaenda kurushinga patanga kusenda mamessage ekutuka inini nekutuka vabereki vangu. Ndabva ndanoripota kudare kwa headman Chipara. Uya haana kuuya, akapuwa samoni, akaramba kuuya. Mupurisa akatokwira bhazi kubva kurushinga. Asvika mubhindura bvamudzimira foni. Hawana kuzenge wabatana kumba anga asingakuzivi. Nyaya yebva yasiwa ndibva ndanzi ndiende kukoti kuDarweni. Haana kuzokwanisa kuenda nekuda kwekuti nandawana basa vandatoya kubasa mubhindura. Haana kumira kusenda mamessage achindituka. Achituka vabereki vangu. Saka inini last week Saturday achinditi ubvise zvinhu zvako kumba chichi ndobva ndauya. Kumba ndakauya kumba chida kunoona zvinhu zvangu. Ndasvika uya akatanga kundirova. Akanditi aibva pana pachichi ndobva ndirova ndobva ndaenda kunoripota kumanhenga kupolisi ndokusunga kwaakutaura. Ndobva ndaripota futi nema message kuti inini handisisina peace pafoni pangu akundifonera achindituka achisendera mamessage akundituka. Saka inini ndakuda peace order pafoni pangu kuti ngaasaite ngaasandituke. Nyaya ndanyanyounza kudare ndeyekuti ndizive kuti inini naiye Pamba apo tichaita sei. Nekuda kwekuti takavaka naye. Takawana pekugara, takavaka iye ari bhilidha ndiri dhakaboy. Saka inini ndoda kuziva kuti Pamba ipapo zvatakarambana tikuita sei. Wainzwa nyaya?
pari kunzi kurambana apa ndopa ndisiri kunzwisisa because inini ndakaenda kubasa ndobva ndadzoka pamba ndikaona mukadzi aenda saka patakarambanirana ndopa ndikushaya ndopa ndisiri kunzwisisa kuti ndepapi ndofunga dai panga patsanangurwa ipapo. Alright. Vana 2 akaenda navo kumusha kwavo. Right, pandiri kuti takarambana pa uyu akauya nasekuru wake kumba kwatete wangu because madhezi andakabva pamba ndakambonogara kumba kwatete wangu mubhindura. Vakauya nasekuru vavo nyaya yabva yataurwa hatina kunzwanana ipapo. Uyu ndobva abvisa $5 abvisa $5 achiti $5 ndegupuro bva kunyiwa nasekuru wake kuti aiwa usadaro bva angoti alright ndiye sorry. Ipapo ngo achiti hanzi tikutakure tiende uko. Ini ndikati inini handikwanise kuenda naye munhu because inini ndiri kumba. Ataura kuti iye ashandipisira mumba uye kumba kwatete wako kwatiri kunogadziriswa inini handikude but inini ndichabvuma ndokuda but usafunga ndodini ndokuda. Saka ndopa ndikataura mashoko akataura ndikati inini hazvigone kuti inini ndinzi uya achiti zveshuwa sorry tiendeka hazvigone. Achibva ipapo akabva andifonera akati mari iyo yandasiya kwatete wako ndeyegupuro zvandabva newe kumba ndichikudza kuzviziva ndeyegupuro. Ndobva ndatoudza tete ana tete wakatofonera vamwe vati ndo nyaya yazoitika kupi kunoku vanhu vakazvitambira. Ndofunga kubva ipapo ndongoti kubva muna January kusvika izvezvi handigare naye kutozoenda kumba uku kwandakabva uku ikoku kustand uku iSaturday akazosvika achindirwisa. Saka ini ndo pandiri kutsanangura kuti takarambana nekuti gupuro rake hama dzangu wakatambira vari kutoziva kutoti nansisiri kupi maoko mauyu. Ya munhu akabvisa $5 aripo sorry ipapo. Okay. No inini ndakaenda nasekuru kumba kwa takabva tese pamba anga asati akugara kwati. Mira uri beshama. Wakabvisa $5. $5 takabvisa iri yehu. Sorry ndiye sorry mukadzi wangu ngatidzoke kumba. Takatobva tese kumba nemukadzi. In fact inini ndini takatanga kuenda ndobva ndasangana nasekuru. Kofoni yamakazifona muchakuda. Idzodzo indema. Saka waruti chine wanzonzi nema kadzinotsadziga. Saka waruti chine zvimukadzi wangu. Nemukadzi wini hana kubvisa gupuro hatina kurambana. So muda chero. Nemukadzi uyu hatina kurambana. Saka kutomuda chero zvemhando yepamusoro. Ndishuwa. Mazvinzi wangu. Inema dzakutaura pamberi pedare. Akauya nemumwe murume I don't know kuti chikomba ere kana ndiani. Akauya nemumwe murume pambapo. Naika ini ndandiri mumba. Zvakandaya kunotarisa zvinhu zvangu. Takati zvinhu ndizvo zvizvi. But at least mamatora zvinhu zvenyu kuitira kuti tisarambe tichikwesherana kudai. Saka ini ndakabva ndabuda ndobva ndakutoenda kupa next. Naika ndakutotaura newe pa next paipai. Ndakatonzi iwe shamari bana cheuka kudaiwo ndakaona chidhina chakapfura napo. Naika kudaiwo chimwe chechitu pakakapoterwa 2 zidhina. Yapodzerwa nani? Na uyu ndokurwa kwaari kutaura. Ndakapedzera akugara kubhindura so far anzi ari kugara kubhindura. Ya pakwana 6 months so far. Right pamba sisatorika matano changamiri because ndakafona ndanzwa nyaya yekuti adzimai wako wazobatwa namuprofita kuno ndova namufonera mudzimai kuti ko paipai patakaenda kwatete paipai makadii kungobvuma kunipa gupuro. Aiwa zvikanzi usandinetse ndakakuramba kudhara iwe ndobva atobhuroka namba dzangu. Ndokupirawo kana muchikwanisa kuwerenga mameseji. Ndikuona kuti ndogona kuti ndakacharenguwa asi ndaringwa reipa pandi. Ndakapedzera akugara kubhindura so far anzi ari kugara kubhindura. Ndakapedzera akugara kubhindura so far anzi ari kugara kubhindura. Ndakapedzera akugara kubhindura so far anzi ari kugara kubhindura. Ndakapedzera akugara kubhindura so far anzi ari kugara kubhindura. Ndakapedzera akugara kubhindura so far anzi ari kugara kubhindura. Ndakapedzera akugara kubhindura so far anzi ari kugara kubhindura. Ndakapedzera akugara kubhindura so far anzi ari kugara kubhindura. Ndakapedzera akugara kubhindura so far anzi ari kugara kubhindura. Ndakapedzera akugara kubhindura so far anzi ari kugara kubhindura. Ndakapedzera akugara kubhindura so far anzi ari kugara kubhindura. Ndakapedzera akugara kubhindura so far anzi ari kugara kubhindura. Ndakapedzera akugara kubhindura so far anzi ari kugara kubhindura. Ndakapedzera akugara kubhindura so far anzi ari kugara kubhindura. Ndakapedzera akugara kubhindura so
yaiti Amabvunzwa nyaya injeti matingautizivo amanga tikaita siyani. Ndiona nyaya pamba 1 yekuti vachina kuti pamwe chete here ndomwe nyaya inganya sekunzagara kuti mimi uyambotera tichimuda mukadzi wangu tikamumeso kusama munhu kuti kutendedzani kwete kuda kunyendera yekuda nepachina kuti ndinomuda mukadzi wangu atidzoreso kuti dzokere kupedza kurwaramba saka techiurakamuka kuti uya kutoramba kusvona iwo unoda kunyengedzera sikuvara achitaura nechingoti takurenda rikuvavekai ndopane nyaya yekubatobvaina kunyanyani zvamuchazoita pamusha wenyu vakakameze mukuru vachina tokoti kaka topedza nyaya ndokanobatsinangana kuti kutambuzira ndichichizi zvirikuda murume aini murume handikwanisa kugara naye handikwanisa kugara nemunhu asingarespect vabereki vangu because mashoka yakatuka vabereki vangu handikwanisa kugara naye. Ini kuya muno munanisoziva takarambana uyu zvaakutaurawo zvazvo mati indauya namama wangu. Baba vangu vakashaya vakundikana pane zvangu vakanganisa but vaifanira kuuya nyaya yakuiziva. Ndinazvo mafoni. Mwanakomana azokutaura adzimai vakawo zvokutuka vakatore tiisari kunonga sangoramba nokuti chakuindikadarakuti hangu ya kutuka zvekutuka ndakatuka ibadanza vaberekani hongu vabereki vangu vaita seya vabereki ka tere waituka vabereki vanga vaita sei vabereki waitaidza inini ndaisata mirai mukadzi wako hongu handindiso ndiwo wakadaka ukatokumbirwa kuvabereki vakanditi wakaroora iyo wakaroora iri hongu saka waiti vabereki vayo watukira kuroora kwakaita no vabereki vanhu vasinei nezvekumba kwenyu pane nyaya yakawanzika iri kuseri iri kuvharidzirwa panyaya iyi yekuti vari kuti takarambana pane nyaya yavharirwa kurambana mucharambana zvenyu tatizo vabereki waivatukirei nimubvunza wangu ndokuti waitukirei vabereki chete ndakarwadziwa kuti vabereki aiziva nyaya iyi achinditenderedza pese apa wakazazei kuti vari kuziziva ndovaidaidza kuchoto ikoko kumuprofita ainzonzi akabatwa naye mukadzi ndichitomboramba inini takabvunza mubereki ari pana ari kutenderana nazvo handingazoziva uye aidanana nemukuru wesowe muprofita mudiki then ndobva azobudisa information uyu kwakuchinorowachi profita mudiki ya mudiki wacho but kudharweni manje kwari aiwa hazvina mhosa kudharweni padhuze zvaifamba sei pakirawo apa nemuprofita mukuru nemuprofita mudiki kuti vazosvika varuvani manaka kanganisa soweni nangu aiwa iri nyaya yepakirawo yakutaura ndikutoinzwaona iyi handizivi ndakazongoona yamameseji ekutukwa ekudii achitukirwa vabereki vangu ndingangotsanangura ndichidaisawo kuti muna November pane zvakaitika kuchechi kwamama kwakaitwa choto pamba pedu vazvanzi family yese vana vese ngavauye mama ndopo wakafona avo wakatadza kuvabata pafoni avo vanga vasitorina foni ende kumba kwacho vanga vasingatodzoka handiti kabva wati uyai kumba kune chichi ndikuda kutaura nabari ndikati kana neni handisi kutaura nawo handisi ndowabata papi ipapo natina amwene wangu tikachiti manje zvikunzi mhuri yese tinofanira kuita sei kuuya tichibatsirwa ii ndopa ava ndopo vakazondifona nedzimwewo nhamba ndobva ndatovaudza vakati ahoraiti ndobva ndakwira bva ndaendako takasvika tikaita choto bvataita choto bva ndadzokera kunoku hapana zvakaitika ndakuzombodzoka kuzodzoka muna January mushure maunge tarambana neavavo saka izvo zvekuzoti hanzi muprofita kudii izvo zvandizoziva asi chandoziva ndechekuti kumba kwedu takaita choto
semhuri. Pakuti kwabereka hwana but tazoti garei ndopo vakazenga vakutanga kutaura nyaya yemuprofita hanzi vakaroorwa namutumwa ukuhura chichi wamama nenhamo wati saka izvozvo ina hungu handambobva. Aiwa ndina kuroorwa. Aiwa ndina murume anoshungurudza ari abusive zvisingaite zvokuti kugara naye kwangu tori kushinga. Mukasvika kwegunyere mukabvunza ndairara panze achindikira dhoo ndichinayiwa nemvura chinorara kuma next door. Uyu murume uyu ari abusive zvisingaite. Saka inini izvezvi hangu inini inini ndoda kuziva pekuti ari kuti takaramba naJanuary handiti. January anga ari pamba apa, uyu akabva chibage akatosiya akohwa April. Saka paari kuti takaramba naJanuary ndipapi apa? Ichocho chokwadi because maybe kudaro but pamba sina gupuro. Gupuro rakazobuda muna January. Inzo zvako si pawauya Saturday vakauya Saturday ndopa zvakaiti Saturday iyoyi vakanga rowe munhu anga yati munhu ari kuda munhu arida mukadzi wake. No, inini andaurowa munhu. Inini ndini ndakatotemwa nezvidhina but nenyaya yekuti ava wane zvavatoda kutsindira, that's why makaona kuti wakandiendesa wakabva wamhanyira kuenda kupolisi ndobva wamhanyira futi unoripota futi kupi ndiri mukati mekusungwa imomo ndobva waroisa samoni. Wane zvavari kutsindira zvavasiri kuda kuti zvibude zviripo izvozvi zviri kunzi takaramba naJanuary. Pane zviripo zvavari kutsindira vana vari kutsindira kuti zvinzi makaramba naJanuary. Taindudze muchapfukwa kapamwe vakaona zvada imi atozitsanangura ika zvinotobuditswa nevega zvacho zvekufa. Iwo kana uchiziva nyaya yako handiti uchiziva kuti pane zviripo ndiye muprofita iyi ndinoda kutsanangura ika. Iwo kana uchiziva kuti pane zviripo zvaunenge uchiziva iwewe unongozvitsemura kutaura muizobva azviziva. uya kutaura iwewe manje hapana pabvasi pakarawo hati kunozvibata pamwe ndizvo kana pane vamwe vari kunozvibatawo. uyu akabatwa kumasowe. Handisi kutaura zvokuti munhu wana ari kuzviziva, handisi kutaura kuti zvokuti kana kuti 1 2 3 kana zvechiwerewere, ndiri kutaura the whole village inoziva nezvauyu abata masonzi airara nemukuru wepasowe ipapo vanonzi amutumwa something like that. Amutumwa inzwi wakashamwarira kubanzi uyu akabatwa kumasowe ane zvaari kuita asi iwo unombobvira mubata. inini handina. Saka iwo zvaunonyanya kuteerera zvemwe here kana kuti zvako zvokuona kuti munhu ari kuita zvakadii chii chaunotonyanya kuteerera? No, ino but nedistance handikwanisi kuona zviri kuitika uko kana kufembera. Ina handisiwo muprofita zvokuti ndinofemberawo zviri kuitika uko. Inyaya nenjinzo ya ichocho ichokwadi. Tine vana tese zvese nevana zvese nemukadzi hongu. Amaona murume akashinga vanonzi varume hanzi zvawakaita hazvina basa. Ambuya imi kaona kuti inzwai murume ari kuzvipira kuti zvawakaita izvozvezvo pasi pepiro kana kuti pasi pekapeti uya wakadaro maakutya ndondoriska like kuna zvakadaro ndingatonofa. pamwe makavhura hombe kamwe unoziva kuti kana taamumba ichabuda ii. Handina kuvhura hombe uya nawo handina kumbobva ndavhura hombe. Aiwa handina. Asi nini chatoita ndiye kudari inyaya yekuti akuramba achindishungurudza pafoni. Aiwa angandida achinditukira mubereki akandibereka kuti yazorora inini kundida kwacho kuri kupi kana asingakwanisa kurespekta mubereki wangu ko what about inini achigona kutuka hakuna. Ya ndoita sekuda kwake. Ndoita sekuda kwake kana adaro.
kechituka sinzi yakambondipa ndomupa anti pamberi pachangamire iye ari kuramba kuti akandiramba ka makati kunenge kuri kuparadza here dare rino haribvumire kuparadza dzimba dzevangu ivi ndimuda kuparadza kembe mirai ambokubvunza ipepe kuti mwayanani mati mwayanani zve namai muri tuko baba baba kwaifanira kuya bradha yangu pane zvazongoita kuti wakundikane kuya mamuudza here bradha yenyu kuti ndakunopasa imba zvese uri kuzviziva iwe kutoziva chii takarambwa sadombo ariko sadombo akaita sadombo chaiye chaiye hapo ya but makazenge mango pinda vanhu but saka ivo vakapinda makaudza here kuti zvakuda ya vauya here vanhu vacho mauya nemuhwani wacho hapanawe pana wandaona saka anozosvitsa kuburuku ndiani nekuti munhu anenge akambovaka ipapo kutanga ati akauya achitsvetera achichema vachinzi mari yakati yeroora achichema ndiye aivaka kauta nhasi mauda kuipunza akanofanira kuuya zvakare kutaura kuti baba imba yandakaichivaka pepe nhasi takuipasa sekuru vake vauya nawo pavakauya vachibvisa $5 iyoyo varimo munotora vairoora vairoora kubva zvavakangonzi varoora vanazombobva vazo saka kunonipaziva nasekuru vake vavo vakambokwanisa kukura varipo vanhu vasekuru vamokwanisa kukura vari kupi sekuru wavambotaura okay imbotiudza yakasekuru kuti zvakaita seko pamakazenge makabudisa kukura zita renyu ndiani zve mazvita kazvita taura henyu sezvakangoitika zvataura vana shuwa unyadzogadzira mashuri nyaya makidzi wataura nevana andisika akunyanya piwa ndekuti makambobudisa bhuku ndondifunga ndokane parikuwanda wanda pandiri kana kuti zvese zvakwadika ndezvekunyeba tokotoda kubato zvekuti kuti mukurukadzi ari kuti makandiramba iyi ari kuda kuona ndamuramba mazwi ekubudisa mari iri kutaura nezvayo $5 iyoyo ndakabvunza muzukuru wangu mukomana ndobva ndabvunza muzukuru sikana muradayo muzaya musha wako uchiri kuuda here zvanzi nemuzaya uyu mwanakomana ndobva sekuru musha wandira kuuda ndobva ndabvunza mwanasikana muzukuru musha wako uchiri kuuda separa kwaari kudaiko akangoti nditofira mahara sekuru ini handichada handitya ndobva ndasvika pakunyengetedza nemuzukuru wangu ndakabuda panze kubva mupamateche ndobva ndaenda panze titu ini nemuzukuru sekuru nemuzukuru ndobva ndatomira koroti ndobva ndakunyengetedza nemuzukuru ndobva ndamuzukuru onaka kuya kwataita panapa tiri kutaura chokwadi takatadza kumazwi ese ari kutaurika kutukana nechokwadi tese chokwadi ese takatadza asika ndakuchikumbira muzukuru ndobva mwari uchidzokera kubva kwako zvino ini ndakuchibata huku ye$5 ndobva ndabata huku ndichipatirina vatete sori ishi zvakanzi nemuzukuru sikana sekuru kamari kenyu kamarera hapana zvemari apa ndobva ndakakwanisa kubvisa iyoyo ndakoti ndo huku yatakabata aya mazwi akuzotaurika kuti ava vakazofona kuda vamwe vangu vakazofona ndisi9 asi $5 takabvisa ndeye huku yekubata sori kumuzukuru sikana asi imimi sekuru pane pandinoda kubvunza ndepekuti ndimi munowanzogadzira akaimbai muchinyatsoona magariro avo isu takazewanira yakupolisi handizvo muchiona inoenda mberi here kana kuti muri kwanzoona kuti murume igona kuri kusvedzedza kuti ati handichada vositokana kubvumirana kuti vadzokeri sezvekuti hane mukadzi kuti anonyanya kuabhiusa ndiri tozonzwa kuti mwana waridzi atemwa nedii ini ndisembaona nokuita iri muzivesikana akati ashiba munhu uyu muzukuru komana wikirese kubva ari kupolisi tisakanomuzira faini ndakabvunza shamwari akatotakira chikafu nemudzimai wake iye ari kupolisi chikafu chaakadya akarega nemukadzi wake iye ndobva ndasvika pakubvunza naye muzukuru
Mukadzi wako uchirumurira kanzi sekuru inini ndakatasa vana vangu nemakuriro andakaita naso toona ngo akurisa makuriro andakaita kukura ndisina mubereki anonzi baba ndakakura chikuti ana sekuru chokwadi ndo makuriro akaita ini ndoda kugara pamwe chete nemudzimai wangu vana vangu kukura uri maoko mangu ndosina matauro akaita mubvunzo wabvunzwa ndewekuti maonere edu kubvira kumashure kwese uko nepaane nyaya ndikuona here kuti pane future future chayo zvoba kutiremera ya because isusu chaindisiko kusveko handisika uyu ari kutaura handisi but kazhinji varume makaona mukadzi akunyatsotaura zvekutaura tokwana kuti handifunga vane munhu handitika but makationa takatizoona kupolisi havatozobviswa matsona mapolisi kuti bvisai fine anenge atonoti une power player pasirika handiti sandi patiri kuti muchanyatsoona sasiku dare rinogona kunyengetedza asi mangwana inounganwa nyaya yakutaurwa nzi uya ana amai vari muno vaitati shonga tudare vakazonyengetedza asi uya akazosvika mukuponda mwana wake vari kupondana vanhu ndifo muri kuzvona sandi patinoda kuti imi munodzigaisa munyatsotaura kuti muzukuru wenyu munokwanisa here kuzonomukansela zvakanaka kuti agare nemwana yevanhu mhosva dzise dzisazouya dzatikutarisa inini muzukuru wangu ndakambozama kumukansela makansela andakaita kumuzukuru ufu komana ndakati iwewo ona takakuratisa siya tsika yekurwa nemukadzi wakagara uchitaura chiti kule handisida kuzokura kuti handisida kuzotaura nanga wazokura chiti sekuru semakura andakaita saka kana uchida izvozvo kana nemukadzi wako zvakanaka siya wawa siya zvinodhaka zvese zvonese zvaunobata ndo makansela akaita muzukuru wangu asi muzukuru wangu ipapa nguva iyoyo haana kuda kwasa kuzvisiya nanhasi anoda kumusiya ndopanadzoka kumuzukuru wangu sikana muzukuru sikana ichokwadi iwewe ukurwadza nokuti wakatifiwa wabereki asi ndizokura zvese zvinoita uzvirasi muzukuru sikana aiwa kuti avachikwati pamberi pedare aiwa mushando unochena mberi nekuti ndinzo dzavo vese vari vaviri muzukuru sikana ari kuramba akatsika pakatsika achiti akulenga niti achishanda saka handione imba ichena mberi ya pakawambira nyaya yezvizukuru awa chikomba izvo tese tinobva village rimwe chete kumusha isusu tiri kuno kupindura vari kumusha ndinotaura nyaya idzi zvitsirawo mukomana ufu uyo wozosvisa kwandiri ako indozvoramadzwa kumusha pazvakaitikira pacho vamwe vachona pamaibhuru wangu paronzi pazvakaitikira ndakavabata ndakavabvunza vakati takangotswa but isati nonguva hatina wakakwana hama neshamwari dzakangotaura sekudaro takangonzwa takangotswa asati naumbowenzi wakakwana toti makuhwa ya makuhwa satoda zvisiri zvemakuhwa kozi mwaza kuti achoti makanzwa imi makanzwa kuti mukadzi wendi zvaita hamumbonyarara unzwa kuti mukadzi wenyu anzi chikomba wenyaya dzinopisa saka iyo tiri kungoti hamakuhwa anombonwa doro ridziko masupa nemalebhu kana dzine dziri shanje tokana kuti pakatozitsvaga ne taona nge akatotanga kusenda mameseji pasati panobuda nyaya dzeshuma mukadzi uyu ndaigara naye zvakanaka sekuri anzigara ibasi mukadzi uyu ndaigara naye zvakanaka kunetsana kunowanika mudzimba izvi zvokuti ndiri abusive izvi zvatotangawo ipapa paari kutozvitaura apa zvokuti ndiri abusive but ufunga kwenyu mamborwa kangani nauyu kurwa kwandakatoita naye ipapa ndo pandakaisa mbama sinzi ndamuroora patenisi ipapa ndo pandatorowa apa paazoya achiita zvaanga achiita Nienda zvikukavanisa kuti anyengetedza mwana sikana
unenge kakureza kuti unochinjerere kana kuti unyazotaura dzongaita ndakuda mhuri yangu kuzvitaura sekuti iwe unoti vana vako vasaite njera vagatiri pamwe chete zvinoitika here zvokama zvinoitika because zvinoitika zviri pamwe unokuita zvekuti unozoponda zvekuti izvi ndozvatokunyeutika kuti tabatanidza kuti vanhu kuzobva mamwe akaunza mwanasikana akazvifungira saka kuti anga azonzwa zita tosandi kuzva zvatirikuzva zvisikuda saka vayanadzota vabereki vake iwo ukasara vanhu vanoda kuti zvinhu zviri nani asi imba ine haisi yekuparadza mambo wakati imba ine yekuumba handiti ndizvozvo yekuumba pana munhu wakafundira kubatibadzireti pamusoro changamirema vezvemafukota muno ini ndazoona pakati pevanhu vaivasamisha tinokwanisa kuda kusora kuti zvinobamba mwanasikana uyu achanotaura zvatanozisi kuti ati iye inini zvemimba chana asi ndikuda kuti sungurano pandanga ndiri dhaga umanyere pamwe panoda kuti awane mugori wake awane kunge achienda kwaanoda kuendawo asi zviye pachaizva tingaedze kudakumukama vachidzoikachaivatana ndakanokuona zvakuti ndaatinowanda vachidzoigara vatani pakapaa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 kuti ndakava ndakaita ndakafunga pamwana mugori wake pakuita basa akaita baba dati inini pane bandati nimubva mandipinzeni ndanzwa muchiti manzwa nyaya maitere zviri kutaura musikana uyu mazviona zvine musoro here zvaarida kurambira aimba ini kuona kwandaita amai zvimba chaizvaizvo havasisina zvimba chaizvo ndizvandiri kuti kuchaita kuti vati zvimba havachada handii zvavari kutaura zvacho zvavari kuti zvine izvi zviri kuitika ndezvakuti ati imba handichada zvine musoro zvitaura zvemwana musoro chaizvaizvo akamaimba chaizvo pandada baba muzandida kuti pandida tichibatana handitika ndepekuti musikana anga achitaura mukomana achitaura saka toda kumboona kuti maybe mukomana wrong here kati musikana wrong handisamanzwa ndabvunzwa imimi kuti muri kuti kudii vese vari wrong asina achada munhu mukomana anobvisa kati mukadzi achada zvinhuvaazozoti mukadzi makusikoya kusikotaura kuti ini ndakuda kuti zvandakavaka ngatichigwana andopoindi yaakavainaye kudara achisi kuti ndakaramba kuti kuti ngatigwane kuratidza kuti hachaezamusarani kuti mukadzi unomudari brai timbonesana zvinhu haisi nyaya yekuti uyu murume uyu ari kunzwa mafungafunga ekunzi mukadzi aita chikomba ari kuti natida kuti uenda asida kuti ndirambane newe arika kumutoraomisa padhuze nokuti chikomba cheche chiri panini obva azochibata asiri izvo zvakuda kuita ngorota akwete mukadzi ndikutomuda nemwezi mukadzi hazvisiri zvero zvakuti imimi murume mukadzokera kumba umo sinzi muine chimwe chakarembera ichi chinozonorembera chiri mumba umo muzimbabwe munozoita sei haisiri nyaya chiri kuti mahamatini handichada kudzokera kumba mune murume handichadana nemurume kuti makutywa kuti uyu hamuchagona kudonetsa akarembera haisiriyo hamuchangoda uyu akati hanzi handichanyengane nemadhongi achirevera inini saka apa zvaakuti iye akundida ndichasidhongi here kwaari bozo yakati hachanyenge dhongi raireva nderineri saka ndozva ndiri kubvunza kuti pamusoro amai vanga muri kuona dzimba dzese dzamunoona dzichimbomuka kuti manzwa munotaurawo mazwi akapfuura muri kutaura asi vanhu ivavo vanomuka vari vese mangwana chiedza manzwa hakuna imba iri nyore papoda kuti tinyatsowirana vedu vese vari muno mudare pane imba iri nyore pangu pana ane iri nyore ari kuti kwangu inini zvese bo pane imba iri nyore ava togona kuvabhabhadzira ava vakashoresa vanhu handiti ava vachadidzira vana ziri zoti mumba munongoti ukapinda unongobuda handiti handi vakawirirana here vana
vakatsidzirana kuti kudii. Chindotaura imi kuti pa 10 years handiti, pa 10 years handiti, imi mbofunga kuti 10 years vanhu vari vese handiti. Isisi pari zvino tiri bishi kuvaka nyika kuti nyika ivakike. Inovakike rini zvatiri kuita? Muzoti mauraya zvinhu zvingani nenyaya yatiri kutaura panapa. Baba naamai ndati mauraya zvinhu zvingani mugadzira unerera kuvana venyu. Imi baba mukutoshoresa varume. Izvozvo vanhu vese vanoti vachangofamba vachiti varume ndezvavanoita. Isuwo kuna amai system toti vakadzi vemazuva ano maona zvavanoita. Muzvaona? Handiti? Isisi tiri kutaura kuti takatasira vision 2030 kuti nyika inofanira kunge yaapa rinani pakanaka. Imi muri kutopasa. Makambodzitangirei? Andi makatangira musindo? Inda kutaurira muri twasa kukujaijai. Masinzo, imba yendi yamuchagara muchida musingadi. Pasina anorova mumwe. Masinzo. Manzwe. Haini mandomesera changamu. Andambo kuti ipindura imbo mirenda. Mukona zvazvinoita. Mukona zvazvinoita. Mukona zvazvinoita. Munozoshamisika pakunzi dongi. Izvo zvimakutoti musina kumonitaura. Saka muzoita udongi. Amai, regai kutaurire. Nedambudziko pavana kuberekwa mazuva ano. Handiti? Vari kuona kunge kuroorwa kuenda kubasa. Makutoda kutopuwa penjeni kuti kutange kana kuti zvebasa amai dzidzai. Dai makadzidza izvo zvimene basa rinorema. Handiti? Ndura munowana penjeni. Oreti avo vana muchavati mune vana vangani? 2. Mune 2. Kumakagadzireko vanhu munotambudzire vanhu vaMwari. Zvamakaona dambudziko. Mazera apiwa. Wakura sei? Mwakatena 10 years. Mwari kutena 5 muna October. Saka muchavachengeta sei? Apa chokona hapana kana akaremara hapana. Imi pakati penyu pana anorwara. Kwete. Kana kuti pane makatanga musingarware mumwe mbazorwara. Kwete tezi. Muchifuka kuti pamukawirana for 10 years. Mutaura nhasi mimi misoro yese iri papa yese yakazara dare rese kuti isisu hatichada takupasa. Mumita yemushi. Wazvinzwa? Manzwa? Fungai kaviri katatu. Amai kumusha kuende ku? Lushinga. Ndokwamafunga kudzokera. Ndokwamafunga kudzokera. Ndagara ndakadzokera kare. Makasiyana rini kwe? Muna January. Muna January? Takambosiyana kumashure last year zve5 months. Vamadzoka? Vatadzokera. Hapana chakachinja. Vatazosiyana muna January. Dzokai futi. Hayo inezi dzokai futi. Hayo inezi. Baba wangu. Andi mukuramba kuchinja leo. Mbomire kupikisa ipapo. Ipapo makapapikisa. Ninati wila. Mukuramba kuchinja leo. Ndichinja changa mimi. Ndiri kuchinja leo. Uro yoti kubanasi kuchinja mukadzi wogara naye zvakanaka. Uongo chakamira. Murume. Unza zvinonyadzisa kuti utaure. Ona makusitana kudare kudai. Maitombo wanda vanhu. Musaonekwe muchinyangirana. Handiti? Ndizvo. Zvinezvi mai kunyangirana kwenyu kwega maakuzviyanika so. Dei mweya waMwari wakubatsirai. Mazvinzwa. Zvamuri kuita izvo chero Mwari chaichai hazi.
chero vadzimu venyu imimi kubva kwenemi baba kana imi maamai, hakuna ane mudzimu unoda kubva asi imimi manyasofunga kuti haiwa rikatiparadza. Amai vangu, ana gogo vese vamuri kuona vamwe vaitomborowa nezviwepi, unoziva wabvunzai vana gogoro pacho mapoto akubika aitombokandwa panze naana baba munombe amazoona zvichiitika kuti amai vari kubika so baba vanongouya so zvakahamhero zvimweni zvakaitika wabika nei handiti kaizvozvo bhutsu zvese hamusati pambozinda amai rwendo urwu chandiri kurambira nyaya dema musina mhuri zvanga zvisina basa kwandiri, asi mune vana. Unoziva kuti vana vanokura baba namai vakaparadzana zvinonzwisa tsitsi, vanzwa ezvinezvi nguva ino ichando kuti muwirirane mimi kuti mwana akuda juzi kana bhutsu muchitaura zvamataurira mukuita wana ndovanonzwa nechando nekuti muchichakuremerai kwamune muri kuti musimudze muri iyo ine ndikuremerai baba vanenge vara vanenge vatanga zvimwe zvavatanga ikoko zvinovaremera futi havachakwanisa kusimudza futi babi. Saka vanhu vamakwadza upenyu hwavo, upenyu hwamauraya ndohwevana, mauraya foundation yevana. Dei muri vamwe pfungwa dzenyu dzadzoka kumhuri yenyu. Mazvinzwa ndinokukumbirirai kuna Mwari kuti Mwari apinde mamuri imimi. Achandi kunyanyochema imhuri yamakabereka. Ndaikumbira kuti ikure nerugare rwenyu. Kushaya kuripo zvinonetsa zvirimo mudzimba, asi ndaikumbirawo mhuri yenyu ikure minayo. Kune zvakawanda zvinofa pamwana akakura vana vakaparadzana, kunyangwe tsika neunhu zvinosiyana nemwana akakura ine vabereki. Mazvinzwa mukatarisa mwana akakurira kwasekuru nemwana akakurira kwabereki vake, handitika sekuru wandiri kutaura ndokwamai. Mukatarisa mwana iyeyo kana akazonzi adzoka mumusha zvinotora kunetsa kuti awirirane nevamwe nekuti akura asingazive tsika dzemusha mavo. Ana sekuru vake pavanenge vachiita tsika dzavo, handitika panenge pachirorwa amai vake kufunga kwenye anenge arimo muno. Saka kuti munhu anororwa sei kana kuti zvinofamba sei haazvizive, anobva azosara ari iye baba mumusha, adzoka mumusha amo mumusha, handiti kuna kuti dzinza rakutorasika sika neunhu hwemudzinza renyu zvarasika zvese hapasisina, handiti. Saka ngatisatarisei padhuze, ngatitarisei kumberi, handiti. Ndikukumbira mimi ndambokupewo nguva, ndingakupewo nguva yakareba sei imboona machenjesi. Ndikuda kukumbira kwamuri muri vaviri, ndikuda kumbokukumbirewo nguva, ndindakuikumbira 30 minutes changamira. Ndoti mataura aya mbekere mbonzwa kuna amai. Amai ndikakupewo nguva yakadii? 30 minutes dzakawandisa kana 20. Asi ndikukumbirawo panapa tite minutes, panapa titukane, panapa titaurirana mazwi akana anyorinyora alive, handiti panapa nyimba yetsitsi, handiti. Saka ndikukumbirawo mazwi enyu musasimudzirane mari. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials,
reliable workmanship, and impressive results. Contact us for quotations, prices, and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road, opposite Metro Pitch, behind Housestead Brothers in Gweru.